kungobude muno mugokwe 2 days ndichinde pajoza apo. Ndakutoisirwe message paWhatsApp kunzi Tezvara wapindwa nemombe mumhino, tumire mari. Kana usine mari usapinde murelationship mani. Unozoone mabhebhisi anonetsa. Ade mari kamabhebhani. Zigomana rine mazicheni nezino regoldiro. Ripe laptop ritigadzire CV kana kuti create a PDF. Ndoponono kuti ndebvu dziri padomba apa. Eunomukana muri yeZimbabwe tiri kuno kuDevhuri 10 kilometers kupinde muBechnafu. Tiri kutsvakawo mukomana wemombe. Tomupe 500 US. Kana uchida togonomuwedzera tomupa iri 600. But kunonetse shumba. Patova nevanhu 4 vakaryiwa vakafa neshumba. Saka kana uchide basa ndibate izvozvi. Tinoda chero vaviri. But shumba dziri kurya. Munoryiwa. Nyarara uko. Kana usati wambogeza nemvura isine sipo ine matombo 3 mukati. Ausati watambe nhamo iwe. Nyarara mani. Ndamumhanyisa waende kwaTetoko. Can you imagine? Ndatotenge huku ndikatobva ndichitoti nhasi nyama ndoitaka. Mufundisi kwangu karuka vati pfe. Madhamu kwaundipakurire nzondora 2 nemusoro. Zvimwe kwakuise kuna mufundisi uko. Ama 2K. Mozoti hatikudzi zvinhu. Isusu takakura kare. Akune husband material inorye misoro yehuku. Varandasikana vekuzaka asi munosvikirwa kana kuti mune zvimbuya mbuya. Ndiri pakati pekutemere mbuya vake huni. Wakutosende message yekuti it's over. Munombotembeiko vakomana? Apane zvemunondiudza vana Western. Muno muZimbabwe kushanda nesimba akumboitisi munhu mariba. Ukatoite munyama unopedzisira worwara nemusana. Chinoitise mari kutongoite maconnection nekuzive dhiri rinodya chete. Usine kumbodikitira. Chikoro chaikuwanisai mabasa mune ramangwana. Maitiza. Nhasi uno busy kustart life yangu. Waita sei razodii raswera richiitei rinei. Kune rwese rwakamire kuti ndichaitei nelife yangu. Sorry nekukumisai. Damn it. Nai sisi, nai vedu we. Makutonyore pastatus kuti my future husband munhu unopute chimonera. Damn it.